Listen, ndafara anditi kuita sekuita kunge gakanje rinobvaruka makumbaro nokutapi tati bindura kucongress anditi ndobadai kunobvaru waita zvakanaka ndikamanya again nikiimbisei hlekesana anditi ndati aiboda handikuti ndendiripo anditi sei vanonzwa tererai ndakahwari taura namaisuro skai ma6 step apachina katikuti zore maoko asi imwe ndoda kuti muzive handiti kune vaya vasati vaziva ukaona usanu 1 degree ukaubike ndokuti upedza kupedza ndaitaura zuro namai skaya ibodo kana maenda pavanhu musakanga motora nyaya huru handiti kuti ukaona usani wajungwa munhu wose unofanira kujungwa iwe uchajungwa iwe ugojungwa saka munhu wose anofanira kudii korasisho unofanira kudii tine vana imdiwe unomboona kuti singokoni maona tina mabodyguard mayellow bone anoona kuti nyika iri kuvandudzwa handiti varefu handiti vachiona zviri kure vakanyenjemara asi ai regaisa kutora nguva yakawanda ndafara zvizhinji handiti nokuva pano uyeda kuti murame muchiziva izvi ukaona kusani kwachatwa mukaubike ndorotopedza pfepidzi ukaganisa upenyu hwake vakuru venyu ndini handiti uye ndinoga 2030 ndirichi vanomukura pachingokura tichingotonga vachingokura tichingotonga paneri nemudzinza aona kusani kwachatwa mukaubike ndorotopedza pfepidzi munhu wose unofanira kujungwa